Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Ndara jo tipe itiswe pamazino mishonga taitora atitaizive kuti ichazvikusvika pakudaiba. Alright. Mishonga mwaito mishonga taitora yekuti unodzira wawengi pamba kurira vacharira asi tatora zvidoko saka imimi mirai murimi mirai ndoziva kuti maemotions akakwira handitika asi pamasvika panapa handitomba munoti patsime uye zvakare mavazosunungurwa kana munhu achibvuma nyaya yake achitaura mupei mukana handi mazona sezviri kuita chibaba hongu pane vari kuramba vakavo vanozotaurawo zvazvo asi ngovapai mukana ende kutaura kwavari kutoita kunzwisisei kuti hongu mushonga taitora handiti mazvona mbochisanangura kuti ndanga ndisingazive kuti inozoita zvakati handiti mazvona handi mukuzvona havana nharo asi kuti muti hazvisiri izvo zvinoitwa nyaya idzi kana vatobvuma munhu abvuma handiti baba izvi zvinotaura imi makaitora muchiti ndewechii mishonga mishonga taitora tichiti dzirawo musha dzirawo musha nekuti izvo zvitifambirwa zvakanaka zvinezvi manje izvo zvine zvinonga zvanzokure kudai handitika asi kuda kuti mhuri ine yaimbofamba kaitingonzwa kuti pana baba aifamba chiro chiripo kudai hazvirambiki handitika aiwa ndatenda hangu baba zvenyu rakamirawo sei inini handirambi nechiri kana ndakapihwa nevakuru chingozi ngechepakati pemusha chinoshanda pakati pemusha saka ndokugara nacho ndisikazivi kuti ndozvechinozoita kana chinodii handisi kuramba handiti saka mhuri yanga yakusangana nematambudziko api kubudikidza nechinii matambudziko aisangana nemhuri kunyatsoziva kuti matambudziko ati baba tazomboya tati pane chiri mumba muno kana bati handisati ndasangana navo tazosangana tazoita taungana kudai ndokuziva kuti pane zviri kunetsa handiti baba imi uri kubvuma yenyu here nyaya handizvozvo hapana kana chiri kupesana matsara kurwe chirungeta pana handitika saka namatirwawo tisikazivi tiri kupuwe zvimwe zvemapuwe chinyi baba mainamatirwa kupi masori muri kuti muteuro ndo wakapanduka kudai toti muteuro ndopinda makawanda mokuti tigadzire musha mirai hatidi kusvibisa mazita ezvimwe zvinamato kana vamwana dzimwe n'anga handiti sekutaura kwaita mhuri yenyu nemi muda kuti mubatsirwe asi mukamira pamberi pemhuri dare rino muchiti muteuro wamakabatawo baba kana ndimiwo taurai chokwadi makatanga kunamata ndipo makatanga kunamata hapana kwamakamboenda makanotora mushonga taindoboda techipocha techiende kotora techinamata zvakadaro handi mazvona kuti titi muteuro ndowazoita saizvo taindokumanidza handitika pamaimboti budei sevakomana mainotora yechi mishonga taindokuinozoti tore mafuta ekuzore techizora tisikaziti achazodaiba handitika ndo zvazvinoita kutoti tisanzi miteuro yakazochinja baba handiti mimi muri dambudziko rakakusvisai kwase kuti tasvo rakamira sei taurai 1 ndachangwa ndaizoti baba anekarakwati angwa fesi ndataura tangu tataura idi kwana baba aiza nekarakwati ane nyoka initenderere paruwanzi ana haarorwa ndoya chimboenda ichidzoka chichienda ichidzoka hatizivi kuti ndiwo aizvikonzeresa here toti anyatso kuti taurira aya mirai imi mukati hamuzive pamaifamba zvainzi chi pataifamba zangoziyana babenyana urombwa urimo mumusha mangozi dzirimo mumusha saka iwo nhasi ndoziva kuti hatitauri nemukwarakwata kukwirwa mubobobo yara tichingozwa iwo kuti pana akanotora iwoyo chaiwo inini handina chandakatore mugoro notozwa kuremba kutoti nditogadhe munhu mayangonotora elaki chete mabananza muchiti kwamukafamba kwakawanda njeyozoziva ndekupi asi mune mumwe mamakafamba makawandisa nokuti munogona kunge matokangana ndekupi nekupi kandikaina kuchipinge kunotaurwa kuzi kune kwamakaenda
makaenda mukapuwa zvinhu nemukadzi wenyu ndikuti hakuna chendaka hamuchazvizi aumapangana taizoti pane kwamakaenda nemudzimai wenyu mukapuwa chinhu asi chinhu chacho hachina kuzikanwa ndo matini zvetinondozwa mazwiro etinozviita asi sisi hatichazivi hedu kuti imi muchapabvuma indapo pandichapaziba kundotaura kuvanhu vamwe munomuda kuti mutichene handiti baba imi muda kuti chii kumhuri yenyu pazuva ranhasi inini wamabvunze imi baba haidi kuti mhuri yese kuti zvizvo zvaibate mhuri zvese izvizvi mhuri ngaisununguke ivo ari mabasa iroorwe zvese zviite zvakanaka mhuri yese ngaisununguke handitika imi zvaizvitaurwa zvese apa hatisi kuti hashaba right saka zvakafanana nezvemuri kutaura zvekuti zvaizi mbobobo munao ndizvo izvo zveshe ndizvo izvo baba muda kuti chioni nhasi kumhuri ndindole kuti ananga asununguke zvichinje kuite kuti zvirizvo mwari uchatibatsira handitika baba imi zvenyu makasununguka kuti mhuri yese isununguke mhuri yangu yese igare zvakanaka akaroorwa ariko zvakanaka kana pane zviro zvaikonzereswa ngechiro ichi ndikuti mhuri yangu iite zviro zvakanaka peiri pese mudoko nemukuru musikana mukomana nekuti ane zvakanaka zvese handitika tinotendi baba muda kuti uchii kumhuri yenyu pazuva ranhasi ini noti kumhuri yangu izvi ndakaita nekusaziva ndozvizvosvika asi ndauya pakanaka baba endai munoonekana nechinhu chii ini chiro ichi gara nacho nekusaziva kuti chinozvikusaziva matacho kuti ndozvo chinozvipachinozvipandurwa asi maigara nacho
Baba,